Sikiliza pombi. Sikiliza buruku wewe. Baitadi. Nyenye ngamba namba na sikiliza. So, nyenye ngamba namba na sikiliza. Mufite. Wati urudzinga pamba. Urudzinga pamba. Kutaura dzina. Ani ndikumaudira akauya asvika pari vanasabuni akabva vaishingo akavana mashingo asvika akasvika adimana rugeketwa baba mwatu mudzimba navacha mwatu mudzimba avadaro majika ndonyaya iripo kadaisati kuizibesi akagara bangogoti vatanga bangogoti akava bangogoti lava aikada kutari pachuru bangwazi tari matsana vapera kufa bangurambapana pamagige kupe mugaro katari matsana vanhu vapera kufa aitwa mari kabangogoti anoshatishira zvakanaka kumwana anosvira papakozvanaka inane mozambisi ibvasvika utagamba pana tugareni pana nhai imanje mari chibva mozambisi ushavagamba papa mugamba papa atagara uchisaidi amo taugara usaidi taugashimsaidi kogara usaidi koko vazotemane nechidhino ndatorashimapota maputa ndozipaputamaputa uchi ndosamaputa musana puta vativachidina kuda manje vakativachidia zvolabara ipapo ratachanhumekwara tokazona nevhokana mekwara vatoyo vatosvika chivanadzika kuwana mapurisa taidza kuwana mapurisa chi vananyemaproshindodhokuta dibere chimangwazi vachida kwashe vaitotiwa kwashe kwashe vaitotiwa kwashe manjika vakwazi kwashe manjika vatotiwa kwashe kazi chimufeko pachi agariswa kuti agabachindishina zvakanaka kuti chimufeko pachi agariswa nemadhifeko asi madhifeko kana asvika manjika afati abve panaka vadhifeko apa adhifekoa rachinasabva vadhifeko apa vanhu vachividzepomba sati vafunira rishe manjika nyaitsoka vazi ndirishe manjika ndirishe manjika lagari pamba ipapo gatovhuri anote miti pamba chipapa apa panapo aenda kure urini uyaya apa bambu nenyaya vakazika manje vanote miti yacho vanogarepo vanote miti yacho vanote miti yacho vanote chimiti yacho araitsokuitaizwa gara bambu sungai aikonaimbo uzinyaya murume ndi kuti muri mudzinga pai kwambuwa Nyaya yekutaura zita nyaya yoitwa ndikonesunguzi hamusimudzika pamba saka chikuitika chii pane court order yakamutasa magistrate court inoya protection order inoti isusu neinnocent tigare tese muimba imwe yeinnocent dzeidzimba dzenani for 5 years tichisekerera pasina anotenderwa kutuka munhu kana kutirwa zvakashata chandinoda kuziva protection order inokwanisa kunga iripo hanzo hatisi kuramba protection order inofana kunga iripo andi asi nyaya iripo ndeyekuti pamba pamuripiwa protection order ndepani ndepane nyaya pamba patiripiwa imba yana maiaega innocent akavaka imba yake 70 meters saka ndakasvika ari maturu ndopatuigara zvoti atishandisa kitchen tobva tarufa 2 rooms dzebedroom ndomandogara nawana naye saka innocent anofanira ukatidzinga mumba zvakanati dzinga takazobuda newana kumafuri anoti akasvika anotanga kuita noise mu 8:30 anozopedza kumafuri asina kunyarara voice yake isingapedzi ane mugwara achikanyika saka takazosiya kitchen yati ndeyamai wake saka izvozvi takugara kubedroom then paanouya akasiya panya akapwanya zvigubhu achispuresa akatora pane chandida kuzweni iwe wati munonzi innocent mutetwa imi mati munonzi Niki Maunzi Nicholas Maunzi saka
Uri chii? Wakakurira kupi? Ndakura pasekuru sangu. Wakakurira pasekuru. Uri mwana wake. Mai wangu anonzi Lois. Uri mwana wani Mteto. Ndiri mwana waRuben Mteto. Ruben Mteto. Nomunini wakoti Mteto. Ruben ndiye baba wewe. Ruben ndiye biological father wa Innocent. Wa Innocent. Image ngamuti ngamuita shuma ngamuita dziwo. Basi Kwati banjika ngamuita dziwo. Ngamuita shumba. Ngamuita zvingata kwa Mteto. Vai dogo na mafuta wale nyumbani kuna bahu kwa baba hapa kwa mwana. Yaani ndio mambo ndio ni chumba chana kwa ndio kuda. Ndio mambo tunataka hivi kwa mtata hivi. Sisi tunataka kufanya hivi makini banga kwa nusu. Sio basi baada mambo kwa nusu. Ini bang itu bakal deso, ini bang. Jadi terima pun, dia berikan yang jatuh, pemberi juga tidak mau. okay. Dan terima pun, apa Nyaenda hizi. apa yang jira? Ndonya kauya panapa last year tutakuwa ichizi baba wangu enda ku Stepford, waenda kunyakamete, waenda kubi, wachiti ndiye mambo wa mtahasi mambo. Yoga. Wachizi wakanga wapinda mumba waibva vasvika vapika doro Aika njira. Wakaita na kuzenu. Maringo toro wako ndivisho. Toro wako. Sasa ndio kama fatima njira banyika. Ani kwa ndio anataka kumanga no. Basi tumeenda na chuo taenda njira choka taenda baba yona njira. Kwa kitu sombe munje ngabude mbemu. Irase. Ana sasa voto ndio njira irase njira hiyo. Wakati tukazeta mama. Hata kutenga mungu zaidi. chingogara iyi pasi me iche chingotsaura inomira sei ndikati nyaya iyi payakatangira vakomana vakubhazi vakauya kuno kudare mazuva aya vakatadza kuendana uyu mwana waRuben, uyu ari mwana waRuben. Zvazvakaita mai vaNicholas wakasangana naRuben. Uyu bambo Ruben aingogara ari mumabasa nyaya dzekufamba idzi. Maibva wangoenda nemwana kumba kwavo kwaMaunzi. Wagara nemwana kumba kwavo kwaMaunzi akabva angokura ariko. Isi zvatinamboziva kuti kuna chii. Asi iye manje kuna ana baba manje Ruben akatonga ataura manje kuna ana baba ukuru. Akatotaura kuti kune vana vangu ari kupi? Ari kwaMaunzo. Asi rimwe gore achazodini? Achazoya ndiwo ana baba manje vakutotitaurawo isusu. Izvozvo ikati hani gatigati. Saka mukomana akasvika samatsanangudzirira aita kuti shuwa ndiri Maunzi, ndiri muzukuru waKwaMaunzi, ndakakurira kwasekuru, ndizvozvo chaizvo. Asi ari mwana waRuben. Zvoti baba wacho dai anga ari papa misa wese wakadai zuva rapaka nefesi dzacho maitikaziva zuva kuti tobvisane tichiti uyu ndiani uyu ndiani. Musha iwoyo wakavakwa shuwa. Saka kufa kwakaita mai wake uyu nekwakaita baba wake, hapana mwana akazogona kudzokera kugara pamusha ipapo for a long time. Vakatotanga kumera nezvimuonde zvimwe mumba imomo, zvimiti kutoita sango. Saka kuuya kwakaita uyu paina ana baba pamusha achibva atsanangudza nzira iyo kuti zvanzi handa uya inini ndaindiri uku kwana sekuru, asi ndati ndidzokere kuya kumusha. Isusuwo tikati ano hatitangi takutambira baiwewe nekuti isusu kuna ana sekuru kwatidini hatina chinhu ba, hatisati tatoziva kuti kwakadini kwakamira sei. Vatagara zvikanzi saka nababa iwewe chienda kupi kuna nasekuru tinozwe tizive kuti tinoonana sei nanasekuru kuti timbogare pasi tibvunzane nyaya itione kufambisa mabasa zvakanaka, because hatingagari newe pasina chinhu chakaenda kupi chakaendawo kusi tototanga nekutambira kuti aiva tane mwana wedu panapa hazviiti.
Chenga ikoko iwewe. Obva aenda ikoko kwana sekuru. Takabva tamutuma nemumwe muchinda mutetwa kuti no akuchitumana nababa mai zvikanzi iwe mukomana enda nayewo ikoko kwamaunze munozwa kuti zvakanyatsomira sese. Saka wakabva wasvika kwamaunze kuya wachibva washadzwa zvawakashadzwa nana sekuru kuzi isusu kuti titi aende kunoita zvakanaka ari mberi uko kunogarisika isusu toda zvinhu zvedu toda mombe dzedu dzakaenda kunosvika ku5. Saka wobva wadzokera wakomana nemashoko kunana baba kuti ndo zvatapiwa kuzvanzi uku tinoda mombe 5 kune mwana wenyu namai ava vanonga wakadini wakaroorwa ndozvazvakanyomubata zvatagara uyo akati ndakuenda kunodini kunoshanda tabva tagara papamuka hondo iyoyi manje uyu manje anewo musha wake wainawo akavakawo pake paakavaka. Saka zvaakaona uyu adzokera uku akabva asvika achibva anosvika kunoona mukoma Golden anova mukoma wababa wavo manje vesa yaoda manje ritobva kunana baba kuno kuti iwewe Golden tambira mwana uyu udaidza mwakomana wese muungane mugadzirise nyaya imwe zvakadini zvakanaka. Vanhu vobva vatambirana paya obva anosviswa pamatongo pababa paya manje zvaasviswa pamatongo pababa paya wabva atanga kutema watora zvimatende wabva aisa pamusoro pekicheni ubva wasi watema zvezvimiti zvapabva panga kutaridzika ndobva pachitanga hondo inana mai Masara yakavhunduya mai Masara mukazomba kubvunza muswaso naindiripo ukati inini mai Masara chimbomirai chimbonyatsonzwa nyaya kuti yakamira sei aino zvake zvanga kutaura pamusoro pekicheni yamai wake because mai wakabara uyu mukomana wakasiyana pana namai wairi asi paina baba paya ndonhawiri apa. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti apa pane matungwa pari kuti mai wani pari kuti mai wani apa pane matongwa pamanje ka uyu baba wake anga iri mupostori asi pari kuti Ruben itendi yaRuben pari kuti mai wani kicheni iripoende yamai wake saka ndipa pese pakadaro no imimi manje vana mukuru vana mutetwa ndimurukanisa wani because makafarirawo kuti wauya ine hondo dzake dzekuti ndauya kurwira umambo havati ngati muakomodheti because wauya basa is a warrior ngati muakomodheti but kumuakomodheta kwamakadii kwamakaita manje kuri wrong maisafana kumuakomodheta muchienda kutorera umwe munhu because uyu mai wake nababa wake naiye ndipo akazvarirwa ndo padongo ramai wake nani nababa wake saka hamukwanisi kupa umwe munhu dongo ramai wake angave munhu ari mupostori aine wakadzi 60 70 asi mwana unomwe unoziva maverikisi namai wake ende mukwana mapostori ese mamunofamba anditi unotoona kuti hausi inokwanisa kunga iri 1 andira asi mukadzi umwe naumwe ane chii kwaanogara nechii nemwana wake saka hamunotori mwana wekicheni iyo kuya kuti aine herite kicheni ipi hazviiti aiwa iwo hausi yakavakwa ndimai weuyu haina kuvakwa ndimai weuyu uyu mai wake akamitiswa ndobva yaenda nenhumbi yake kumba kwavo pane here paakapiwa kicheni paanga akaloketwa kicheni pamushana saka sei makuti adzoku kwana sekuru achiuya achiti displace uyu ana mai anga aripo nababa pamusha zvabva papi izvozvo uyu maifana kuti paakadzoka maita musangano wenyika wemombe 5 nechii zvese maifana kumutsvagira pake pasi nei chekuita nechii neuyu orit uyu mukamubvisa pamai wake nababa muda kuti aendepo pamusoro ipapa patinanga tamudzisa nekuti uyu wacho kutaura kwatakaita kugara kwatakaita iye ari panogona kuzvidairira takati pane kanguva kashoma kacho kaanga agara pahausi pababa ati ndabuda mukicheni mukavu iyeyu takatomuti isazvidhina zvako noti muyadhi mustendu mukwese kumba kwamukoma manje mukoma wababa wawavo ndiwo akutonga akamira nani akamira nemwana ndosati iswai pamwe
musakamisane kana kukamira zvinhu nenyaya pamwe pacho kuti nekuti uyu wakazodai saka uyu hatikadai haana basa uyu une basa. It's wrong. Kuti uyu hagoni kutaura kana kuti pane zviri paari, you don't need to take advantage of that. And don't take advantage yezvaari. And ivi nyangwari zvari izvozvo haawigwe ari mupenyu, unofanira kutofawo kuti azowigwe. Ende unozwawo nzara yakangofanana neiwo une mari neye asina mari, nzara inoinzara. Anzo saka mupe respect yakafanana neiwo. Unozwa kuti wakazivi mimi maakurespekta munhu ari kunze kudarika ari mukati. Andi isusu tiri kuti imimi kapire kamuri kuita wakomana vaya minda, andi wakomana mabva panapa nana manesi waya andikamuri kuwapa minda kusina vanhu. Uyu muri kumushayira sei? Makaenda kunhonga munhu musakubva kuye kumupa minda moshayira wenyu uyu ane zita renyu. Zvetakaita ndofunga iprocess haine kunonga nokuti uyu takasimutaura naye nokuti munhu aishanda. Takamutaura aiwa isisu hatina chinhu chatinotora kupinza umuba mumushomo. Chikudiwa batu vambotanga tamboziwana nana sekuru apa nekungopedza tonatozwisisana. Saka izvozvo in other words muri kutaura kuti uyu ngaambodzoke kwana sekuru kusvika mapedza nyaya. Ndanga ndabata zano mamataura. Rina ndabata niendere kuti aiwa uyu munhu mutarisirei engo yake iri outside from this house. Asiyane neuyu nemushowa uyu wamai nababa uyu same baba fine, but baba ano vakadzi vakadi vakawanda. Mukadzi umwe naumwe ngaende kwani kwake. Yes, hamuendi kotora imba yekicheni yamaiwe uyu kupa umwe mwana ndinoita. Saka uyu kauti ane right yekukupwanyirei magirazi makarara kuti ngepashi. Saka ini chiendai motsvagire bamba panoti chii pake, woshandisa maresources ake kuwaka panoti chii pake. Imi muchigadzisa nyaya yake transition yekumubva kubva kumuzukuru kuya kuita mwana, mupei pake kuti asvikwanisa kubika padoro rake. Seke zvomakaita izvo akatotanga konyika njera. Mira unoenda konyikira njera mukicheni musiri mamai vake, mukicheni meuyu kokonyika njera imomo. Izvozvo takazvizvozvo ndini ndakatozviita izvozvo nekuti zvitonobve kubviswa nemulimbo yacho kutorasa ndiko kuti ndokunonzi kushora dare. Asi ndini ndakatozviita dzibve mumba imomo usiku ihwongozviita pamakabvisa njera paya, pamakabvisa njera paya mafana kunga makati njera mabhegi ake ukorasa kugobvaisa tende pamupa pacho wobhatanga kuti wakarima noti zvokuti muti muridzi wemba ndiye hakutozibuda anotanga kuti maunze unoita mambo wekupe hamusati matopedza nyaya yake kuti maunze, hamusati matopedza nyaya yake. Ndizvo zvatakamira nazvo. Chimbomirai pamwe mutomboda DNA futi ipo baba uyu mai ndandamutaurira kuuya kwatoita kuno kuno last time yakati paita noise pamba apapo ndikati no chimira iwo ndichironge kuti ngatichiwadaidza vana sekuru avo todaidza isusu wese vana mutetwa naye iyeye mukomana uyu anditi togarisana pasina na sekuru. Vana sekuru wombonyatsoti tagoze tikatumira pamwe tinodzoserwa mumhinduro dzinenge dzisiri chinyi dzisiri kubvasha chaizvo kwavari panogona kunga painewo zvimwe zvinhu zvirudini zviripo zviri kuseri zvatinotongotsveterwawo kuti zvitendererewo zviri pai zviri panzvimbo ipapapa asi zvinhu zvacho iyi yakazvitonga bambo aimboti imimi ndima akufanira kuenda kuenforsa izvozvo. Iwe shamwari imupe tsvimbo yake dzikisai uko dzikisai Ndane shati katika mbio. Alafu kama nataka kuomba mimi kana funda sababu hapa pagaruka chini ndio kuomba. Ndio kuomba. Kutoka kwa msha kutoka kuomba. Patata kuomba pesa hapo.
akuti asinokana vakutifumire tinokana ndauti aimoni kombato nindumie pai akutosoma komputa pachiudaaapasamadima pakudodokana kuti papashwa Shamani, iwe pamba ndibani? Ndipapo. Uyu hapo mutsvagira kwari. Papi. Iwe chisachumba yako kwake. Handisi. Mabuda panze mabuda dzuwa. Mova mapa mambo mutendo chumba yake. Unoguma mabuda. Ndiko kumburisana pamusoro chakani. Aipa titambi tidini. Nditomboda bakweti. Ifisu kwela kuna mambo ba. Hiyo ndi maungu. Ini nanti kuti makambo ndizwa kana ndi ndasika ndiko kutaura kuti pano kutaura baine zvekutaura ndinozi iva nepe ndinoenda kuti ko ndinodarira kutaura nemi mambo baine zvakanaka chiendai modi moti maunzi atikuramba mwana kuti mwana adi auya mwana adzoka chiitai the correct chii procedure endai